Yatitaurirani kudaro nenyaya yekundituka zvinyadzi. Ndo makuriro amakaita here vamunyonga? Ndo makuriro andakaita huku. Dare rinokukumbirai kuti mupande nyaya yenyu dare richinzwa roona kuti ringakubatsirai sei? Izvi zvakaitika mugore rakapera muna June ari mangwanani. Ndakachayirwa foni naNicholas Choluwa. Zvakandishamisa ndichitobvunza kuti kodhiwani nokuti handikusipo foni kumanga hakuna iwewe uyezve newe hatipana neterefoni handina kana communication newe yandinoita kana one day. Achibva atanga kundituka achiti iwewe uri muroyi wakaromba izvo zvematambudziko ose andiri kusangana nawo kwandiri kuenda kun'anga nokumaprofita zviri kunzi ndiwe. Ndakati iwe zvauri kutaura uri kuziva here munhu uri kutaura naye zvikanzi ndiri kumuziva ndiri kuda kuuya iko kuti ndikurove kana ndakurova ndipo pauchabata chokwadi uyezve ndoda kuti ndiite go back to standard pane zvaunondiita zvese. Ndakati uri kuziva munhu uri kutaura naye here nokuti zvakazva kundishamisa zvikanzi ndiri kumuziva ndinani zvikanzi Sabatsiri Chitekwe. Ndakati okay uri kuziva zvauri kuita kuti uri kuita mhosva here zvikanzi ndiri kuziva kuti haisi mhosva kwandiriyo kana ukaenda kupi nokupi. Ndakabva ndanyarara zvikanzi ndiri kuuya kokoko kurova at any day at any time. Mangwana acho ndakabva ndaenda kupolisi kumadziva ndichindoripota. Ndakati pane munhu akandifonera uyu akandisendera mamessages aya akatsvagwa nemapurisa vakasvika kumba kwavo. Amai vacho vakati hatisi kuziva kuti ari kupi nanhasi ari pawanedi kutsvagwa nemapurisa nenyaya iyoyo. Saka ndakazoona kuti rega toendereyo kwamama kuti vandidedzere mukomana uyu anditsanangurire pano zvaanoziva zvandinazvo agondibatsira kuti akazvaona pa pamberi pamama. Ndo mashoko arikushokana Iwe nawe uri kuinza here? Ndichikunzwa sekutsanangura kwavo but ndichadonza pazviri apana. Ava chii chakwa? Chiona mukoma. Mukoma? Uri kuti kudii kana uchiti handina chandiri kuziva? Ndinoshamisika chira kumutaurengedza handina kana wachakutongozwa panyaya dzavo. Uri kuti hauna kubvira wavafonera? Handina kana kumbofona kana afunza kuti takapedza kunarega tinoziva izvi. Ndokwata kuti 6-7 Uri kugarawo? Ndinogara muzvimira but handinokushandira nzvimbo dzakasiyana siyana. Pawakafona wakanga uri kuti? Handina kunofona. Kana uchiti hauna kubvira wafona kuti baba ava vari kunyebera zvakutaura Inini pachanga ndati toti here baba ava vari kunyepera ndinodaro. unasi unovaziva chaizvo waunogara Mukoma wako. kuma pakubva kwenyu kumugadzana kwese pane zvamukamboitirani? Ndinobvatanidza. Saka kuti tingati kutanga kurwara kwavakuita nai aiwa ndati inini maonero yangu toti kutanga kurwara kwavakuita nekuti vaakuda kufungira nyaya nokuti kugara kwenyu kwese hakuna kanza mukambotadzirana asi vakangotanga kuti iwe ndiri kwandifonera munhu zvimwe zvamakamboitirana mashure. Hapana kana kumbotaura tese ndakapedza ndaona ndichichidzidzisa. Chinzwa ndikudzepfana kana uri mwana ane hunhu ndibaba kana ndikakutarisapo watichi ndiana mukoma wako mukoma ndibaba wako ndada kubvunza kana kutotsvaga vabereki nje akasina kuti unofanira kuratidzwa hunhu kuti mukoma kana pachikanganisika panokanganisika tosaramba kuparadza nguva kuramba tichitaura zvinhu zvisina basa dzine nyaya dzokutuka because ubvunzi hwakatuka ndonyaya yavakuirira pano
chave kutukira munyanya chi saka iwo ukataura mashoko iwo kuti handitombovaziva 7 years ivo vachitaurira katuku Une phone here? Phone tinayo but so far this year question ndokaita kuti zvakaichi ngoti kushaka sika zvawo. Ndipo namba zacho. 077 890. Hello? 8 what is 077 97 077 97 97 69 69 235. Kwaidzidza wangu dzanaida kukupa dzanzi data kana namba dzeifunya kuma line inozoshandisa ndikuda namba idzodzo dzakashanda idzodzo 078 iwo kuchinja namba idzodzo iwo unomubara chishe handiti wanditi 0778 iwo ana kuti 077890 pedzisa namba idzodzo aiwa ukadati tangona nditozonetsana zadutaura unatsozvinzwisisa zvandipa dzataura uzvinzwisisa wakaenda chikoro stereni ndatukada kuchita mwana wadiki mate kubva kumba kwakwai wakapima dai unenge wakukanganisana nesu wandipa nhamba manje 077890 ndozandiri kutipedzisa kunze nawe anga achipa nhamba ngosikumore ati 0770 kana paita pane laini rausisade iwewe nekuti rine mhosva paungochitanga kutaura paungochitaura kunyatsozva laini asi wazofunga kuti laini iri ndorinechi ndorine mhosva kana ini ndine mhosva pavari handiti inzwa hautiudze zvekuita kana watogara pabhenji apa ndisino kutonga tokuudza zvekuita isusu koda kumhanyira kuti kana inini ndine mhosva inyaya yekuti maunobva kumba unenge wakaronga tsoro dzako kuti ndikabvapo nyapa ndozobudira bhobho apa saka paunenge uchifunga kuwa uri kunobvira sinobvira opposite chipedzisa nhamba dzako tikubatsira akutsvagwa ndiuri pawanted sekutaura kwavaiti ini handisi pawanted kana zifundisi zvirikutaura ndizvozvizivawo ndati chipedzisa nhamba dzako pedzisa 077890 namba dzakakufonera imunadzo namba dzakafonera dziri kupolisi nekuti foni yacho yakabhawira mvura saka information yese yakawira mvura saka ndakaenda kueconet zvekuti kuramba kutaura kwese kwariita kueconet vakanditi ndakaenda ndine mari vanondipa information yese yezvakaitika muna chochi ende vachindipa information yese yezvakataurwa nekunemameseji saka panenge pano makosti makagona kuverifya here kuti nhamba idzi ndedzato nokuti dzaitombofonwa ndichitombopa munhu kuti fona utaure naye tombofona munhu iye asingaziva kuti chii chiri kuitika achitotaura naye uwe mukomana zvino kudenga rumwe munhu agona kukurumidza zvako muningira kutaura pamama kuti ndiregererewo mukomana ndakakanganisa nokuti chokwadi pamberi pamambo kana tisina kuwirirana kuti udhume kuti wakazviita isusu tinoisiya pandoenda mangwana chaiye ndotsvaga mari toenda kueconet next week toenda full information ezvi chake zvichizotaura zvawakataura iwewe zvese zvichibuda nemameseji zvako ese achibuda saka panenge pane makosti akawandisa iwonakumika makosti unozvitaura vari kutaura varikutaura mazvikuda inzwa varikutaura mazvikuda kuwirirana asina kukakatana but ukachitsvaga manje kuti ukakatana usakaona nhamba dzidati kutsvaga
hapana information kana kutaura kuti munhu pafoni iko netinenge iriko hapana paunozvenga but isida kutaura nekutaura zvavari kutaura manje iwo oramba pano changamiro wokuti aiwa chiendai wopiwa information yoendai kutsvagwa yowaniswa youya pane chitaura zvawakataura panozova panokuwirirana kwevanhu here kubva kunesi vatongi nemukoma wako panozoita kuwirirana saka wanzwa mukoma wako achimunyin'ina kana uri munyin'ina kana ukaita chinhu chitaura pano pamberi pamambo nyaya itaurike iperi chitaura tione nyaya iperi zvotaura mukoma wako kwadi ukataura kwei amaenda munzo mutombere ngomira mama chida kutaura taurai timbonzi ndachida hangu kuti sevana vangu vamwe chete inini ndakachengeta mwana pabhoke vanhu ndakukumbira wokuregerera mwana ndini baba wake ndinamutaka tanzwa mavhiyamataura mai mupari wemhosva aripo ndandida kuti takatopedza nyaya yake ozi mukoma wake haana zvaarema mukoma wake atamunyin'ina kurawo kuti ari kuziva kuti munyin'ina wake iye takamubvunza pano kutaura kuti mukoma kuro takuziva kuti mukoma wake zvakaitika chataramba bai ndo chataurwa nemutongo kuti isu satitoreka kutitora kuchitora matorero asiriwo dzenyaya because inyaya iri pachena iyi ini zvinotiniza kudanira kuti ndinokumbira kurege kunongoma tikore zvakaitika zvaita zvakaitika undiregere asi kuti ndizive kuti zvakafamba sei unandinangokumboona asi senyaya yamandi notini ndinobara oma undiregere iwe ichisu manje hatitonge chidama isi hatitongeswe zvinodai iweyo kana kuti uende kuno mukoma wako kana achizokumbirwa ruregereruka achakumbirwa ruregerero kana tisi tamukumbira ruregerero kuti manzwa rezvataura mwana ndisi tinotaura tatisisu mukoma wako akutaura pano kuti uyawo akuira dare pano kuti munyin'ina akandituka ndio zvataura mukoma wako pamusoro pozvo usati wapindura akabva ataura akati aiwa akandituka zvake munyin'ina but munyin'ina wangu uyu kana iwaita nharo ndoenda kuikone tindotsvaga information yamutoya nayo asi kana kukuti munyin'ina wangu utaura mazwi kuti ichokwadi shuwa mukoma ndakakanganisa ndakakutukai nyaya yotaurika yopera zvinokada kuti tiwo aiwa isati babadzire munhu kana munhu ane mhosva vatuka mukoma wako nayo ndingasikudzisa vati information vanenda kuitora handizozvo information yatorwa teereresa iwe information yatorwa ichaindicata zita rako iwe ndokarejista line tichazopati kudii ende macost ese iyoya yachaita kuti vaunganidze ndiwo zvakadaro ndozvaurikuda nditi because kana zvamboita tali zviriko kudatabase reekoniti vanekuikufaita mameseji acho nezvese vanenge vanazvo wabata patutaura ende vobva vatotaura kuti zvakabva panhamba ichi yoonebot ikarejistwa newe saka toti anenge akatuka ndiani saka ndozvauri kuda here kuti tisvike padanho iroro tinongovapa nguva tisangane fortnight kumberi saka uri kuti ndii wakatuka kangoma wakavatukirei zvinowanikwa ose munhu akatokwara waitodawa kuti anomukoma pane padakaresva pane zvandivhiringa zvisina kufamba chii zvakanaka kana kuti mukufamba mumaprofita umu ndandasangana neimwe information imwe ingatigumburisa ikapa kuti ndisvike pakutaura mashoko api iwa zvinowanikwa izvo kwadokashama uri kuti kudii tinoti koma ndaandegere mukwatuka kwandakaita wakavatuka chii chakanyatsokusamisa iwe kuti usvike pauzotuka mukoma wanga wasangana nezvinhu zvakaita sezvii uri
uritsa kana kamuzvikazvara pana vanhu vazvingi wemba uritsa nyaya yakuti ipere zvazoitika futi pamukoma wako vamwe ndakaita kunamba hatinatsonzwisisa ini hatinonokundidzinya sorei unoza kunonzi kutamba njere dzavo dziri right dziri right unoputa focha autezi matrans pusi ndikuona kako ukuratidza kukanganisika kuvhiringika nezvinhu zviri pachena chena rega tiraite vaenda unzi umbooga kwana tochiona kuti haisi zita rako here then tochitanga ipapo panobhadharwa sei ndokuona tichisvika kuitira kuti confusion yako ipere handi izvozvo ujekero because aokuramba ukonfusika rega tipedze confusion umbounge huripo handiti wati inopera sei usi kutaura mukoma kwamukoma ndakakutukai zvakakonza kuti kutuke mukoma ndozvizvi nozvizvi nyaya yopera isi tikutaura zvekutaura ndinokunda regonakoma kumutuka ndifunga pamweyo kudhako watichina manja andakumbudza mai manjera akatichi handitokubataini alcohol apa akuti pamwe kutapa unotakwa netii saka ukatuka ukadhapa ndozokutaura handiti chii chaichaitwa kuti uzotuka ukadhapa nyaya yako usaitize kuwezi inoramba iripo isu kamba ndokanganisa mukoma wakutogazawaonesa kuti mukoma kana zvigaragarewo nemina zvakanaka saka nosina kutaura hapana chatinogona kuvarovedzera tinoti sokona ko zvakauya nemaprefasi eudiki but mukoma wake akambota sei akambokaiwaisa munhu akambodii saka sokona une doro sokona kungopika musoro but mukoma wekuenda kufonera saka ndomufabiwa kuti mwana manje ungoti but imbwa yemunhu vanune urunze imbwa yemunhu vanusuni akambondorova wakamborovawo zvako handiti saka zvazvichirimo wakudzorera apa ngwakudzorera manje mukoma wako zvinongofanira ngarapa ndomaramba doro iwayo handiti ko akaita nguva yakati aisa mamesages iro zvaakaita zvaraiva kupedzisa kana ndozvarandikapedzisa kutaura zvakangoitika kamwe chete ndozvatongopera zvikadaro ndozvapera zvikadaro kana tozombomuona kuno kumushanga asingaoneke zvachose kana aiuya makambomukovere kumashure akauya pakrismas aihwanda nekuti aiziva kuti ari pawandi vhiti nepolisi makambomurovere kumashure kana kumurova kana one imba yako handina kana one munhu wandakarova kana kutuka chai makarowa kwani nekuti imba yavo ndakamborova kana kutuka kana iye pari papano kuchiziva kana akamaiva mwari yavo kuti handina kana iwa vanobvira ndinofudza mombe dzamukoma ini vatofudza mombe dzavo ndinofudza mukoma wangu kunetsana kunetsana mamwezi waitofudza mombe dzavo nayo kuwangwangudi kuti nomukoma wangu kuti kwati kunetsana ndozvikandikonzera kuti ndisvike pakutuka rokuti paradzira nguva kudai wangwangwadi kungutaura kwatina kuti aseku nyoka urayi zvirume mandinzwisisa munina wenyu and ndafara kuti akazviita kamwe chete zvikabva zvaguma babiri mhenowo matwaka anoti mukozorodomziwo tunodisteba pfungwa akachitaura chokwadi nokuti akagabuda pachena kwamurika inini ndicharamba ndihegoni nezvakandidaro kuti ndakatorwaza
Anditi makatakacha madzona zvokuti iwe uzive munhu wokutaura naye kureva kuti mamusingatasiye mashoko ayobva kupi iwe kana wakumwa inoshisa mvura wazvibata uzi ndikatarisa age difference iri pamuri kati hapana kuga chandinogona chamunetsana chii chamunetsana nemukoma wako ndoyanga first in class andambovhinda kunetsana naye ndipapo ndinototinetsa kuti zvakauya sei ndoika first in class tukirira ipapo nezvapera ipapo hanzi ndoika first in class kwakatikira mukoma zokurohwa dzienu fudza mundezviri vakapera ipapo zvinenge zvisina kuita zvakanaka mukudara izvinhu pakaita pasina nguva yazozwana mukoma wana nekudzika nakekutaura navo handizvozvo kutuka hakusolve chinhu ndo weakness ine vanhu kutuka hakusolve chinhu asi nondokireta mataka handimandibata kotopoti mune maenemies instead yekuti munge muri vanhanda sei vanowirira handizvozisa saka ita dukumbazegero kuna mukoma iza nhundu mamunzwa here muninga wenyu mukanya ndikukunzwa inini handina zvakawanda zvandinotarisira kubva kwaari nokuti ndinotiza kuti haana chainacho chokwadi asi on my point ndekuti ngataure chokwadi kuti chandikanga ndamutadzira panguva foni nhamba dzangu akadziwana kuti nokuti handina kubvira ndapana naye foni nhamba azoti there is a treat akaiwana kuti foni nhamba yangu aiwa foni dzenyu haidzishaya akadzichaga akadziwana tichaga kuti handituri ndisina kubvira ndatadzirana naye munin'ina wenyu ati makambomurova kumashure uku pamombe saka zvakauya nehwahwa topatakuramba ipapo ndakambogurova nokuti handina kumbobvira wandei kana kutombomutuka kana vese imba yavo yese hanzi anga ari mufana ari hakusi kurowana kwezvibhagera sekuru wesi ndikataisa hapana maitorova zvekuranga mwana panga patadzi kuti wajiza izvozvo ndisomuniniwako ndikangotaura zvangu kuti ari kutaura zvisirizo nokuti ende handina kuvahombea ndikambogara navo because ndakandiri kumabasa kwenguva yose ndakandiri kumabasa iwe shamari vapanaresa right unotsvaga wakambudzi kaunoendesva mboma handizvozvo kuti mwoyo wako uite sei uite zvakanaka zvandataurawa zvinzwa here ndapedza ndati kutsvaga mbudzi inoenda kuna mukoma yekuteta kukanganisa kwawakaita nditi pa2 weeks ndoida mbudzi iri kuti isvitse